Moroi Mose. Welcome to Shonaland, and in this video, we'll be teaching you 20 most used Shona phrases when there is a funeral. If you're new to this channel, please do consider subscribing, and if you have already subscribed, thank you so much for supporting us. So, stay tuned. My condolences. Nematambudziko. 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 I am sorry for your loss. Ndine urombo nekushayikirwa kwawaitwa. Ndine urombo nekushayikirwa kwawaitwa. Rest in peace. Zorora murugare. Zorora murugare. May her soul rest in peace. Mweya wake ngauzorore murugare. Mweya wake ngauzorore murugare. Funeral. Namo. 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 The funeral will be held tomorrow. Namo ichaitwa mangwana. Namo ichaitwa mangwana. The burial will happen tomorrow. Kumakuva kuchaendwa mangwana. Kumakuva kuchaendwa mangwana. Funeral arrangements. Uronga hwenhamo. Urongwa hwenhamo. I am in grief. Ndiri mukuchema. Ndiri mukuchema. The family is in mourning. Muri iri munguva yekuchema. Muri iri munguva yekuchema. He was a nice person.
aive munhu akanaka. Aive munhu akanaka. We lost a great soul. Tarasikirwa zvikuru. Tarasikirwa zvikuru. We will remember him. Tichamurangarira. Tichamurangarira. It's painful. Zvinorwadza. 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 My heart is in pain. Moyo wangu uri kurwadziwa. Moyo wangu uri kurwadziwa. We are left with memories. Tangosara nendangariro. Tangosara nendangariro. She was loved by many. Vaidiwa nevazhinji. Vaidiwa nevazhinji. I am here for you. Ndiripo kuzokubatsira. Ndiripo kuzokubatsira. I lost a friend. Ndarasikirwa neshamwari. Ndarasikirwa neshamwari. Have you heard the sad news of those passing? Wanzwa here nhau dzerufu rwado. Wanzwa here nhau dzerufu rwado. He has passed on. Ashaika. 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 Thank you guys for watching. Don't forget to like our videos, to subscribe to our channel, and leave a comment. For the love of Shona. See you in the next one.